Neka iya wanda faya bandisesha baba mpengo matura mtengo Maria kode wakandiudza utara pachine nguva Maria kuti rudo redu ruchaperawo nekufamba kwenguva iwe Maria asi kode wakandiudza zvimwe ndisina kukushungurudza iwe nangoti chinzonzi zvakazondita Maria kundiita chiJudhasi mhino nechiSamaria akandiyeuchidza pakumvungenda naiwo mutsotsa ndine kutambisa asi moyo ndabaiwa zuva nezuva ndongatema nditi Maria kubvira ipapo pakanziya ndiwe gumbezi rerudo apa unodziya chitokonyo chefire sound chasuwa kuvhiya Maria kode wakandiudza utara pachine nguva Maria kuti rudo redu ruchaperawo nekufamba kwenguva iwe Maria asi kude wakandiudza zvimwe ndisina kukushungurudza iwe toti rudo redu rune pundutso zvipiko rune panduko naye mudiwa koizvo ndezvipiko rudo runopa hasha seri nechituko naye mudiwa chezvakatondirambe ingava ninaiza mapura ombe zvawandiramba dhaniya chandipa inde ndasuwa zvakawandaterera chipende Maria kode wakandiudza utara pachine nguva Maria kuti rudo redu ruchaperawo nekufamba kwenguva iwe Maria asi kude wakandiudza zvimwe ndisina kukushungurudza iwe nangoti chinzonzi zvakazondita Maria kundiita chiJudhasi mhino nechiSamaria akandiyeuchidza pakumvungenda naiwo mutsotsa ndine kutambisa asi moyo ndabaiwa zuva nezuva ndongatema nditi Maria kubvira ipapo pakanziya ndiwe gumbezi rerudo apa unodziya chitokonyo chefire sound chasuwa kuvhiya Maria kode wakandiudza utara pachine nguva Maria kuti rudo redu ruchaperawo nekufamba kwenguva iwe Maria asi kude wakandiudza zvimwe ndisina kukushungurudza iwe toti rudo redu rune pundutso zvipiko rune panduko naye mudiwa koizvo ndezvipiko rudo runopa hasha seri nechituko naye mudiwa chezvakatondirambe ingava ninaiza mapura ombe zvawandiramba dhaniya chandipa inde ndasuwa zvakawandaterera chipende iya kode wakandiudza utara pachine